ine dzidziso ine nhungamiro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro. Muri eZimbabwe muri rudadiso. Hongu takuita tichida kubuda munzvimbo yemasvingo, saka tisati tabuda mumasvingo toda kuti timbokupai nhau dzinokwana kuita 1 2 3 4 tobva tadzokera hedu kuHarare. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndabva ndafunga kambo kakatenderera zvikuru kanonzi Abel mhoro. Ehe, nhasi tina Abel, Mauchi, kudetemba, pachirongwa another level. Ndinovimba muchafarira chirongwa chatiri kukupai zuva ranhasi, asi mutiregerere zvikuru veruzhinjiwe. Patakafamba kuenda kunzvimbo kwana Abel taifunga kuti padyo rodhi yacho haina kumira zvakanaka. Takasvika nguva dzapera ndokubva tazongoita interview yemumbunyikidzwa, saka motiregerera veduwe, asi tinovimba padiki ipapo patiri kukupai pachakufadzai. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ndipo chete pano pa Drewmas Media panowanika nyaya dzinotandadza, dzinodzidzisa, dzinosuwisa nedzinonakidza. Mandibai, tinokumbira kuHarare upenyu. Panzvimbo panogara mukoma Abel, chandingade kukuzivisai, ndofunga vazhinji munenge muchingoona matombo ari kuseri moshaya kuziva kuti ko chii chiri kuitika. Mukoma Abel vari kuvaka rusvingo. Hanzi ndiri kugadzira yangu Great Zimbabwe. Tichazonyatsokuunzirai nyaya izere. Hanzi zviri nani hangu ndichengete madzvinyu pane vanhu vasingatendi, vanhu vatinoitira nhetembo havasingabhadhari, saka kutochengeta hangu madzvinyu nenyoka zvitori nani. Todiko nevanhu vemasvingo. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ndiani une nyaya apa? Iba vasina kupeta mabhuruku avo maburiza basowe akazorutamba. Asi pavakangorova maburiza vesowe vakazosungwa zvairwadza. Iba vakangopinda neshangu maburiza musowe ndizvo zvakavarovesa paya. Asi pavakangorova maburiza vesowe vanonzi vakazosungwa vose. Iwo maburiza aizviziva here kuti kupinda nenjema musowe zvinorovesa. Asi vesowe ndinofunga havana kuziva kuti kurova mupurisa zvinosungisa. Ikwanzi ovha hidi umusowe mweya inopesa kuona yose. Asi mupurisa kupinda musowe noovha uyu mutemo unozikamwa chose. Imanga muchizviziva here kuti nharembozha musowe hadzitenderwi. Iko mapurisa ava akapinda musowe nharembozha vachitodzitsvaira. Saka izvi zvaida kumbobvunzwa ruzhinji pasina wasungwa. Mupurisa asangopindawo musowe mupfuma asina kuibiwa. Izvo zvisekuru vangu vakadzanwa nemapurisa vachinzi ndimi makaiuraya. Yatakauraya pamagadziriro akaberekerwa pavo. Asi izvowo zvakamboitika kupi kuti mupurisa ndiye uri pamusoro pomutemo. Zvimbodzidziswa hazvo kwavanotirenwa vasazozvipinza panouraya. Mvakana vesowe vachinzi vakaresva mapurisa akaresvavo zvikuru. Apa pakangoita kusanzwana nakoga zvikakonzera yatingangoti hondo. Handirevereri divi kana bato kana munhu. Asi apa ngatimboonesana tose nashefu mudesve Abel Mauchi. Manga muchimuziva here? Ini ndinonzi Abel Mauchi. Ndakaberekwa mugore ra1975 paChitando Hospital uri musi wa17 July. Ndakazokurira musama wamativi munova ndio mune rukuvhute rwangu. Ndakazopinda chikoro rugwaro rwechimotsi kusvika mune rwechinomwe pamutende ure primary school mumusama vachipara mudunhu rokwamakore muwadi 28 kuGutu South kuMasvingo province imo muno muZimbabwe. Ndakazovambuka rwizi tiri kundoenda paRupiri secondary school kunoita dzidzo yangu yepamusoro. Uko ndakanosvikoita dzidzo yangu yepamusoro form 1 zuva rimwe kwemaawa mana chete. Handina kuzoenderera mberi nechikoro kubva ipapo 1989. Manga muchizviziva here? Vanoimba vopenga nenjere dzavo.
hadzisi nhema nezvevoswerero zava zaiso macheso ndewezvikopokopo pana madhiwe ekunakidza iya dhehwa ngaaridze naye nemvura mose tiuruke vhurai chaizotinzwe yaita zvidandiridze mhere vedu nhasi ndichatamba zvekusabuda ziya pano chipfuto chinopedza dura chisina kumwa mvura 1 kwamutare uku mheno wakambosvika kokuya chipanga unozviziva kuti huku inokandira mazai manjokota unoti mari kuiwana kushanda mukomaketai vakashayika vachingoti dai uriwo warobwa vanozviwa nepi zvose indoti kupenga vamwe hatizvifungisei vashakabvu makanzwa zvavakasiya vareva here kudzai rudo chibadura wakasiya akurudzira mukadzi wakanaka unonzi chitekete ndidembovo chemedza ndichimombe wairihlavo chose ndiko kuvarayirwa nenguva mazuva achipindana dzavo nedzedu mangoma achitinidzwa rangove bute mumabhawa ivomo vachitamba chibhasikoro mabhuruku muguvhu evakomana vemabhandemana vaiya maicharambadzana nebhaibheri kutanga nepana genesisi vacharamba ndokuambarwa nowa mumafasamu aya mekaniki manyoruki ndokuti maperembudzi anorwadza ipakisimuze pakaburwa dzimwe dzisingabviri kureva chitendero chivanhu navana gwenyambira vose mapfumo wakareva jojo chenjera rufu iwe mutukudzi ndokuti munhu kana achinge avona munhu ichapwititi kuwa kwedhura ndiye nyamute rake pagundamusaira totsveta richimondisiya kurima wedu herwo rungano kuchakubvumburudzai pano iyevo chimbetu zvaakabvunza zvemwari mubvunzo mukuru kwanzi nguva yakaoma hama dzoperera ikoko ishe njerama yopisana pane chariuraya zizi harifiroga masawa munhu mumwe ndokuti akatambwa narameki shamwari zvokwadi kuimba kwenyuku dzokororo ine simba zvevaimbi zvingatimbozvifungazve ndolani inonakidzai nikusangozvinzwa koga yajona moyo ndinoziva zuva radoka chainda nechimwe chindi makoni iyeye mbuya chiweshe kusara voga kubva mu12 saka vaimbi ngavave nezuva rokukudzwa kwavo nachefu mudesve Abel Mauchi manga muchimuziva here zvokudetemba zvakatanga in 1992 kuchitungwisa sekehinti N pagiraundi rebhora rekuzvido apo ndakanonga bepa rakanga rakanyogwa netembo yaModiki yaWabeniamu mutyinei yainzi rungano rwatichaoneka kuseri kwayo kwakune imwe netembo yaIM Zarevashe yainzi shasha dzechimbo izvo zvakaramba zvichindinetsa pakuti detembo iri ndakatadza kurinamira mumba ndakapedzisa ndariboora ndariturika mumba kuti ndiverenge seri neseri ndiwo matangira andakaita netembo dzangu ndichibva ipapo ndo pandakatanga kunyora detembo rinonzi tsamba yasvondo inosvika raitaura pamusoro peiro tsamba yasvondo inosvika ndakanditaura pamusoro pekungoti muvhuro chipiri kusvika svondo ndichida kungoti kudetemba hazvirevi kuraima hazvirevi kuramba uchingodzokorora mamashoko kudetemba kutaura pamusoro pekungoti muvhuro kusvika svondo zvogona kungobudisa kuita detembo sekuti January kusvika December sezvatakamboita tiri kuchikoro patakaita January start the year. Saka kuti muzozikanwa kuti kuna Abel Mauchi chii changa chaitika makazikanwa sei? Ndingati pavanhu vandiri kunyanyorumbidza pari zvino munhu akanyaya kuti ndinyaya kuzikamwa ndiProsper Mbwachena ende zvakanyaya kundirwadza pakuti paakazama kundisumudzira time yacho zvaida mapepa aida makombiyuta kuti zvinyogwe kuti netembo dzitsikiswe kuti ndizobuda mubook love publishers zvavaida matsamba akataipiwa kuti ndiinde kuHarare ndokwazvaitaipiswa kwazvazviri zvakachipa inde handisina mari yacho akwanisa kundibatsira zvisingaiti but the moment pasina nguva yakati rebei Prosper Mbwachena akabva ashayika pakabva paita umwe mukomana anonzi area musendekwa akabva ajambiravo kuzama kundibetseravo sofa ndavana vamwe vanhu vakatoti wandei vanosanganisira vana Major Masocha vana Lilian Sivanda vana Sandra Rutendo kusanganisira vana Gadzikwa vana Ediskite kuChegutu vanhu vari kuzama kundibatsira hatingapedzi zvedu mazita but pano vanhu vazhinji vari kubatsira Abel Mauchi. Aha. Vanhu vari kudzigamuchira sei netembo dzenyu?
Netambo dzangu ndiri kuona kuti dziri kugamuchirika zvakanyanya zvekuti chero ndingangoti veNash TV vari kutotaurawo sezvo vakamboita interview neni, but vari kutotaura kuti girlfriend waMauchi riri kuratidza kuti unenge muri kufarirwa nevanhu, uye plus chiri kufamba kundiita mumatown chiri mune dzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana kana mumaruzevha, ndiyoti pendoonekwa ndinogona kufambwa, ndinogona kumiswa. Iko ndo ndakutonyanya kutokanganisika zvedu nekuda kwenyaya dzecorona, ngozi ndaiti kunyanyanya chero pandinofamba ndaigona kumiswa nevanhu vaida kuteerera zvinhu zvangu, saka ndakaona kuti zvokwadi vanhu vanenge vari kundifarira murudo. Muri yeZimbabwe ndofunga muri kuzvinzwira interview yatiri kuita nhasi naAbel Mauchi. Isu seDrewmas Media munozviziva kuti tinotsvaga pacho panopisa, pacho panonaka. Ndo zvaita kuti tibve nzvimbo yeHarare tichisvika nzvimbo ino. Tingade kunyatsoti mutitsanangure timbori kupiko kwatiri izvozvi? Muno tiri mumachifi makore muraini mamutsika namatuvi, because pano patigirepo pano panonzikana kuti Abel Mauchi Monuments ndo zita repatiri ipo pano, but muri muraini mamutsika ini chigara muraini mamatuvi, kureva kuti ndogara mumaraini maviri. Saka panapa chicha muri kuda kuedza kunyatsogadzirisa? Panapa tiri kuda kuzama kugadzira one of the best tourism, not in Zimbabwe, not in Africa. Tiri kugadzira chinhu chisati chamboitwa, nokuti panapa tiri kumatombo munoona mamonuments avo, tiri kuda kuti zvinanana zvemuruware zvinosanganisira madzvinyu, makwereveshe, zvidhanana, zvifurira, mhani, nyoka zvive nepezvinogara, nokuda kuti vanhu havane nazvo. Tiri kuda kugadzira pezvinogara, it's a game park. Tapedza izvozvo patiri kuchera demu pedu apa, tiri kutora vhu riri papa tichivaka mamonuments. Vhu iri matombo ndari kuvaka mamonuments, vhu richigadzira minda. Tiri kutokohwa ipo panapa, takatakohwa shezha, mupunga, chibage takakohwa, tine miapple, miti yakatoti wandei, but imwe zhinji ichiri midoko. Tingade kunzwawo zvakare mhuri yamakabarwa imi, makabarwa makawanda sei, uyezve pari zvino mhuri yenyu yakura sei? Abel Mauchi akaberekwa mumhuri mune imba yavakomana 9, musikana 1, mai nababa vose vapenyu. Inivo ndava nomudzimai wangu Osiya chirume andakatora uko kwamunongohwa kuya kwomukurumbira. Ini pari zvino ndine vana 4 nomudzimai wangu. First born inonzi Ishbaoshath Mauchi, second born inonzi Mephibosheth Mauchi, third born unonzi Ibosheth Mauchi, fourth born unonzi Mercy Rocket Bosheth Mauchi. Ndivo vana vangu vari 4, mukomana 1, vasikana 3 murudo. Sei makafunga kuti muvape mazita echirungu? Mazita awa ndakaona kuti security wise munoziva kuti isu takakurira mudzimba dzokurarama nenyaya dzeuroyi. Saka ini pandakaverenga 2 Samuel 2 na 2 Samuel 4 ndakaona kuti Dhavhidhi unogadzwa mambo hwaJudha naIshbaosheth mambo hwaIsraeri. Saka ini ndakaona kuti bodo varoyi kana huri usiku ishaviri nerakasutsa iri izvo kutumidza vana John naJoseph agara achiriziva masikati. Saka kuti varona vasaroyiwa hazimbonetsi security wise, unongotora mazita emubhaibheri vana Ishbosheth ike zvino vanhu vose vomunomurani vanotokonwa kumadana kukuzoti unayasutswa usiku hambe vadani. Saka vana vangu ndosaka vasingaroyiki. Muri kuzvinzwa kamuri yeZimbabwe, ndosaka vamwe vachitaura kuti haini ndakutochinja hangu sei nemu nekuti kumusha varoyi vandinyanyira. Saka mainzwa kaimwe trick iri kutaurwa navaMauchi. Tichiendera mberi, tingade kuziva zvakare kuti mune shuviro here kuti one day munogona kupedzisira muimbi zvakare? Nanzwa maita nhetembo yevaimbi, uyezve vanhu vakawanda vanoita zvenhetembo izvi vamwe vacho vaimbi. Imi muri kunetarisiro here yekuzoita muimbi? Ine ndine tarisiro yakatokura yekuzoita muimbi, asi kuti ndoona kuti kana nzwi rangu kokare kazovhara. Ini chendonyaya kuda nechekuti enda ndawana vamwe vana vechidiki vanoda kuita zvokuimba, nokuti ini voice rangu ndichinaro, nokuti pari zvino ndoita zvokuridza muridzu, ndinoita zvekuvaka mamonument, ndoita zvekudetemba, I'm a builder qualified, zvese ndinozviita. But nokuda kwokuti
mamiriro azvaitawo nokuda kwekorona. Asi panyaya yekuimba ndanchinyaya kuida, but ini handichadi kunyanyo kuda kuti ndiimbe. Ndikuda kukurudzira vechidiki ndichivapa mazano ini ndichiri mupenyu, kuitira kuti kana ndikafa ndozva kuti ufumi hwanga huri mandiri hunogona kunge hune pahwakasara kubetsera nyika. Mataura zvokuridza muridzo, munoimba nemuridzo. Mbotiimbira inonzi ingoma city parallelogram. Detembo muridzo uyu ndakamuimbira parekodhi yandakatotanga kunyora inonzi iwe bheriwe. Indonzi Abel Mauchi, asi vanhu vazhinji vanoziva nenikname yekuti Bheri. Saka ndakangoda kutanga kuti kana ndichiti ndoda kutanga kuimba ndifane kutanga ndaimba mumwe munhu kana zvimwe zvinhu. Ndofana kutanga ndazviimba ini kuti ini Bheri ini ndozvaka ndakaiti iwe bheriwe. Ndo yandakatanga kutoridza nemuridzo mazuva iwano. Saka nemuridzo mungati one day mucharekodhesa remhanzi yacho. Ndiri kutoenda kunorekodhesa dzakatoti one day, ngozi ndinotova nevaimbi vamwe vendinotonyanyofarira kunyanya John Chibadura. Asi nokuda kuti kuchitunguza kwakatangira netembo ikoko ndiko kwandakatangira kuzivira Chibadura. Vanhu vazhinji vangatadza kuziva kuti Chibadura sei achinyanya kufarirwa naAbel Mauchi, but ndiko kwandakatangira kuzivira izvo, ndiko kwakatangira netembo dzacho. Ndiye munhu andakatanga kuona achiridza. Zokwadi vakawanda ndinovada, but pane dzaChibadura ndee ndichida dzese. Saka zvinhu zvakadero zvetechida ndezvechida kuti inivo kazhinji kana muchindiita interview kazhinji ndaida kutaurawo mumwe munhu mune muchiti hana basa, but ini kwende ndichiti une basa. Tasvika pachikamu chekuti mibvunzo yandakubvunza izvino izvi hatisisirisu veDrewmas Media tinenge tichibvunza, asi mafanzi enyu akatekeshera nepasi rino anenge achibvunza mibvunzo iyoyo. Naizvozvo regai tipinde mimibvunzo iyoyo. Regai ndikupinde tembo rinonzi ndongonzi nyarara ndichingotsunyiwa. Vari kumatenga inzwaiwo chichemo changu. Kusadzidza zvino kwakandiparira ngava. Chakati tende pandiri chishavi chiya. Handina rukudzo rwandinopuwa pano panyika. Indongonzi nyarara ndichingotsunyiwa. Akangoti pacha mukoma tobi chete. Zvingwa netunonaka twati chakata. Ndofaravo nichiti mumukanwa mombosukurudzwa. Kusaziva kuti kwandiri zvichava segavakava. Masikati nousiku ndichatsukira nebasa nhasi. Kutsime ndabva konengoro mashamba jou. Kudhibana zotevera vamwe vava kudzoka. Huni dzinoda kubanzurwa pamoto pashandwe. Kupedza izvozvo mbudzi inoda kuvhiwa. Kungopedza chete mombe dzinoda kuenda kumafuro. Vosara vozvibaya zvavo vagoni. Rangu rinohiwa ratonhora kare. Kubvunza vanti mukomana wezvipfuwo kushupa. Hembe handina, mudhebhe handina. Ifa uri mombe tichahadurwi pakukuti hapaurayi. Baba vamwe, dumbu rimwe. Chero zvandinotaura hazvina mutereri. Ndongodzi nyarara chero ndikataura zvine musoro. Vanoterera kaivo veHarare vechirungu. Nhasi vafumbogovekwa zvekufuka nezvekupfeka. Rinegi richine pendi randapuwa zihovhorosi. Kwanzi panewe zvipfuwo rakabata chose. Mumunzwa nomurukato zvinopedzerana. Apa wachena tarira kuti vone. Hazvine yazvinzane nhasi ndeitwa rombe. Pokuvata ndambotaura here. Ndingafumura hapwa chiregai ndichingotsunyiwa. Kwanzi mufudzi kuchirindo usiku achirinda nguruve. Paidzidza topi maiti ndifudze mombe. Vamwe kuchikoro ini nchinzi wakadzidza kare. Kudzidza kuruka mutatu nomuna kumafuro. Vezero rangu vosweroti dhisina dzene chirungu. Ini changu chirungu ndimangwana dzina toriro. Kuumba mombe dzevhu ndichikuma nomuromo. Chabuda chavora mudumba achidzorerwi. Kungotauravo zvinotererwa nani. Chandakapfeka achindipipa kugara pane vamwe. Mai nababa venge vakandinhonga chokwadi. Asi kana asvika tobi wesitu nema. Pamusha panoridzwa ngoma muri ichipinda mumakomo. Ndezvameso muromo zvinyarare. Kutsunyiwa ndanzwa chasara kusuka. Mubvunzo wedu wekutanga uri kubva kuna Mai Chalo.
Hanzi munoroteswa here kana kuti zvinobva kupi madetembo enyu? Ini kunyanyanya handidi kutaura nhema pamberi paMwari nokuti vazhinji vanowanzo kuti ndinorota kana kuti ndinodai nokuda kwokuhla mibvunzo. Chipo chaMwari kana chichiuya ndosaka vakuru vakashandisa shona inoti ushe hwakanyangadera. Chipo chinongouya sezvazviri zvinoita kuti vazhinji vanoti vane zvipo asi havatokwanisi kuti vazviite, anongoita zinengetenge. Zvakafanana nokuti mumwe akanzwa kuti pane doro chero angaida kunosakura haachatodi kuinda akutoita zvekudoro, but unogona kunosakura ndima yako kungodzoka ungeenda kudoro kana kutenga doro rako woenda pandima pako. Amazvinzwira tine vanonzi vamapuranga vari kuSouth Africa. Hanzi mukoma Abel, munonyora mabhuku enhetembo here? Kana muchinyora shambadzai mabhuku enyu please, vana vedu vazofundawo nekuti zvamunotaura zvinosetsa uye zvinovaraidza, so information iyoyo hatidi kuzorasikirwa nayo. Murudo muchadownloada paTwitter, paTikTok, Facebook, pese muchangobata chef mudeshe manga muchimuziva here. Uyu anonzi Farasi ari muno muZimbabwe. Hanzi ko zvekudetemba izvi makazviendera kuchikoro here oro chingoriwo chipo kubva kumusiki? Abel Mauchi haana kuzviendera kuchikoro because Abel Mauchi is a grade 7 and in form 1 ndakapinda zuva rime 4 hours. Ndo zvine chokwadi inoratidza kuti chipo chaMwari. Zvikanzi anonzi Farasi ari muno muZimbabwe zvakare, makambozamawo here kutsvaga rubatsiro rwokuti mukwanise kunyora mabhuku emapoems enyu nekuti anobatsira chaizvo? Rubatsiro ndakarutsvaka ndopamunonzwa papa ndichitaura kuti munhu akatanga kundibatsira ndiProsper Mbwachena ndokubva ashaika, ndobva kwazoita area mumusendekwa. Saka nokuda kwamamiriro anenge akaita munyika zvokwadi ari kuzama kundibatsira ike zvino pamwe anogona kutondibatsira imwe nguva noutano chaibwo chaibwo, kwete zvekudetemba kana kuti zvekusponsor pano kana kuti Abel Mauchi monument. Saka munhu unopedzisira wakutoona kuti ndaita sendomuremedza, but ndo vamwe vamasponsor angu vakasanganisira vana Major Masocha, vana Lilian Swanda, vamwe vachitaura vana Tina Matimidzi, vana Simon Mbindu, ndo vamwe vano vachizama kutondibatsira batsira nokuda kwamamiriro aita nyika, nokuda kuti isu tinonyanyorarama nemitambo. Asi nokuda kwelockdown basa ranyanduri hakuna kwarichainda kuzveko kunyorera munhu netembo yake yaanoda totaurirana mari ndokutoti ndirarame kana kupuwa mari nevanoda kundibatsira murudo. Hanzi naBikita ari kuSouth Africa, panhetembo yenyu kusadzidza kwangu mainge mambosangana nazvo here mukurarama kwenyu oro makangozviitawo maona upenyu hwokusadzidza mukurarama kwevanhu? Padetembo inonzi kusadzidza kwangu handizvi kuti yataura ndeipi, because pane inonzi ndongonzi nyarara ndichingotsunyiwa inotaura nezvekusadzidza, pane inonzi chinorwadza hachigutsi inotaura kuti dai ndakadzidza ndaida kuva munyori. Zviriyo ndongovabutsi handigoni chero pakati mai vakomana dai ndaiva nomuviri mimose mai ndiona. Zvino ndongova mukora nebhandeka vhuvhuti handinowa ndiri muZimbabwe chaimo asingoda handizivi ndingasvika kwose kwamarange kwanze kwava kusungisa handisi kuziva kuti ari kuda ipi apa. Mazvinzwa mukoma, hatisi kuziva kuti muri kuda ipi. Hanzi namukoma Farasi, mune mhuri here uye pavana venyu pane here umwe ari kutevedzera matsimba enyu uye kudzinza kwenyu mune wamakatodza here oro zvakangotangira pamhuri? Ndofunga yemhuri maitaura iyi takuda kunzwa kuti pane here pamhuri ipapo ari kuitawo zvenhetembo uye zvanzi kudzinza kwenyu pana makatodza here? Ndikati ini kudzidza kwangu ndingangoti ndingati ndakatodza baba vangu, nokuti mukatasa ini ndine rigare yangu yemadgrade 2 asi baba vangu vanonzi Mauchi vaiva negrade 1 pakati nepakati pehuma yanga iri n'anga. Ndiye munhu akaita zvemabwe, ndivo vanhu vaiita zvemvuto, ndiye munhu akanga akangwara muno.
ndingati pane iko zvino vandiri kutodza vari kutodza ini tine mwana wangu anonzi Ishbosheth Mauchi na Mephibosheth Mauchi na Ibosheth na Mercy Rocket Bosheth. Anonyanya kufarira yachamapesi inonzi yabeloved ropafadzo huku achikuvadza. Anogara achidetemba zvikuru kurova kuti kubva paECDB paaviri pano zvinosvika grade 5 unenge atova kure. Uyati hanzi inini ndinokumbirawo kuitirwa netembo inonzi pamusoro penyaya. Netembo inonzi pamusoro penyaya ndogona kukuruvira chiripo paro shamwari asinopotawo chikanda-kandawo malusi ako shamwari. Yakati rebei kana vakati pamukana ndogona kuti irova chiri izvozvi murudo. Right, mukana tichazokupai kana nguva dzedu dzichiri kubvumira. Hanzi neuyu mukoma zvamunovamba munozvitora pai ndichifu vari kuSouth Africa. Hanzi muri mubhindauko rechivanhu here nekuti shona yenyu yakadzika-dzika. Munonakidzwawo here nenhetembo dzenyu? Ndinonakidzwa nedzitembo dzangu zvakatowanda, asi kuti kazhinji dzezvitondinakidza otherwise pane vamwewo dzisingatovanakidzi. Iye ndiyo tifevorite yangu. Mumwe unenge achiti iyeyo imbomira titange maema, mumwe unenge achiti bodo ngatite tsamba yasvondo inosvika, mumwe unenge achiti bodo tinoda yakati murudo. Hanzi chipo chenyu chiri kugona here kukuraramisai? Chipo changu chiri kugona kundiraramisa asi nekuda kwenguva yelockdown ndosaka muchiona kuti ndava kutoraramiswa nerubatsiro. Because chipo chedu chana Nyanduri tinorarama nokuvunganidza vanhu mafunction aya. Saka nokuda kuti lockdown haitowirira nokuvunganidza vanhu. Saka Nyanduri achapedzisa atova mukomana wemombe. Hanzi munombosanganawo here nevamwe vana Nyanduri? Uyezve zvinokutorai nguva yakareba sei kuti munge muchipedza netembo imwe chete? Ini zvandinoita ndezvekuti ndinosangana naNyanduri vakawanda. Ndingatoti pataiva paNash TV kwezvino ndava naFire Colosso na ngoni dzayo sheparadza wenduri dzinoti turi. Taiva paNash TV tichiitawo zvimwe zvataita veikoko. Ndingangoti vakatowanda tinosangana naMr Dege tichitoinda ikoko kumba kwacho chacho tichanyirana sana Nyanduri murudo. Hanzi ichokwadi here kuti makambotaura nezvekuda kusiya mapoems muchiita zvokuchengeta mazongororo, millipedes and lizards? Iyo ndio chokwadi because ndakatombofunga zvokutorega kudetemba because chinangwa chendinacho ndiotonangana ipo pano because ndeitira madzvinyu angu namakuriwishi nezvinyavada nemhanimhani kuti kana ndikaramba ndichiita zvekudetemba zviwo mafunction akavhagwa kudai. Saka ndingagoita sei bheta kutotarisa izvozvi zvamadzvinyu angu nekuri maminde yangu anomona chiri mupupu inoti ikezo ndaitogwadzwa pamadzvinyu akawira pa 17 akafira mumu ndakagwadzwa zvisingatomboiti because ndakatoona kuti kudetemba kune mari. But vana veZimbabwe havasi kunyatsotarisa kana kuti iyo Zimbabwe haisi kutarisa kunyanyanya divirana Nyanduri. Mukanzwa chero zvinosponzewa chero dzinobva kunze kwenyika zvinongotangira kunyaya dzebhora zvichiinda mberi. Vana Nyanduri chaivo vana Abel Mauchi hatina kumbonzwa kuti ndinganzivo ndikukwidze ndiite president here, ndikukwidzewe ndiite kansela here, ndikukwidzewe ndiite MP here, ndiye ndichingotarisirwa pasi. But kuvaimbi munotohwa kuti unoda kutoita MP unoda kudai, totohwa kuti vananhingi vakapuwa mamhenduro vananhingi vakadero. But isu mukazotarisa vana Nyanduri tonodzvinyirirwa. Mukatarisa pa 2014 pane zvinhu zvinondirwadza zvisingamboiti kuti ndakashandisa mari yangu ndichiinda kuStarbright. Asi the moment pokupedzisira kuReps Theatre Belgravia ndakazonzi ndiite netembo dzaAlbert Nyati. Ine handiti netembo dzechirungu, handiti netembo yechindeveri. Saka ndakanzi ndafoira kusvika ndatsamwa ndikati iye Albert Nyati wacho ngauye tiinde pastage tiri 2. Iye awane mavhotsi ake ndiwane mavhotsi angu. But ndakandoita sendodliswa nemajaji. Muri
kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe ndo kunyunyuta kuna mukoma Mauchi kuti ko imimi makambomuitiso Robert Nyati wacho iyeye netembo dzangu. Saka muri kuzvinzwa ndo nhau yatinayo. Tinoziva kuti tikaramba tichitaura ingave swero kuvhiya nyama yemusoro. Pari zvino ndiri kuda kuti mongoita netembo yataurwa iya tobva takurukura nevemwe vari pano tinzwe kuti vanoti kudii pamusoro penetembo dzenyu. Pamusoro penyaya tose tingareva nemakunze kwaiyewo kwamabwe uya uri pedo nemipuranga kutangwa here rungwananiso kumukira basa ndokuzozorora rove rinhongonya rati tukudu naye kwaboora kumeso kwasi tituku svikaidhuma navhirisi mwana wakavukutwa. Pamusoro penyaya ndiri kusha kutaura iyi naye wamabwe vananga nokwamugwanda vachikuva vose vakanga vari pabepa. Robhi wakanga atozvimba magaro kare, mai vasingachabviri vabaiwa nomunhuruveri. Wasutwa wakamhanya akanovambuka ruforoma, wakahotsira dhiri horo atova mudenhere. Zvabata anowamuwandi uya wakuwana mhiri. Vabvunzeka muchiti nhema dzandiri kutaura idzi, mai Hwini vakaumburudzwa mumhanga aivira. Uyowo kwachinyama uya wemhazha kureva sabhuku hana kumboziva kuti wakawira sei mumadhaka. Songane naOnisimo wokwasingende atokwidzwa mumuchakata kunzi atane mang'ono. Zvachirashanyawo manyezunyakata achidzurwa vhudzi vachivesesa moto hadzisi nhema zvamangero kwamuviri uko. Rusiri pokotekerwa varuzere handiti waifusirwa kwajuwa kwakarobwa mai vayavo kusimbira runya zvichinzi ndio vaibika bhodho romusangano wainzwisa urombo ndouyawo kwamabwe kusungwa mbira dzako ndo mavoko kumusana tambo mukumbo. Makambozvione pikiti kusenga vatenzi wedu jumbo wakarobwa musana ukatsemuka vakamurova itsvona nhasi muviri unomhan'ara. Wamukoma godhi mukadzi mbabvu dzakatsikwa-tsikwa muviri wava muchina kuti mangwana kunze kwasunama. Zvemukuru wechikoro kwamundondero nderimwe shoko vaivoreswa vose namadzimu rese vapinda chiuto. Asi mwana wamaibhereki wakanyatsogayiwa nezvitiropo zvina kudambuka zvikaramba uye giri wakarobwa mukadzi akasuvuka shafu. Zvainzi munyanyei wakachenjeresa samagenga kwamutika vazhinji vakatizira muchininga. Mai murambadoro vakazonobuda nemasvingo asi gwengo kwanyahunda wakarambirako. Waipamhadzwa mhazha urozi ukapinda ropa kuzoti tange mhare uya wakahwina kurombe kuchiri kunzvenga sanhu rainanzva mutsipa aikona mhani vakarobwa kwachikwature dzisiri ngoro dzehuni vana vaivorera mudondo. Nyika yakaguta runyararo zvikoro zvikavharwa shiri dzikanzwisa kuti ruzha ruchadu mumakomo kana hove yainyumbwira yaikandirwa mukonde-konde. Mhuka dzikamira zvekungoti pfokocho-pfokocho. Takaviga vazhinji misodzi isingadi kuerera sowamutero nanhasi unongoti rumbabvu. Ivo vazhinji vakapona nekuvambuka gungwa. PaHarare vakapabuda garimoti richida kukachwa. Maisara vakachereswa gomba pamutserendende. Munwe ukabva nzara ropa ndokusinira. Hembe vakanzi vauye naye vachingodzaniwa. Dzimiri ndiyo vakanovatira kumukadzi chenama. Netsoka nangabara patena mabwe machena. Tinototenda zvedu kanzuro achidanika. Wakaponesa vana vaviga murakani. Pamusoro penyaya yakati dzivadzai hatisisu takarutanga asi vakaenda kare. Mbuya nehandamuna zvita musoro wakakandirwa kure. Vana chaminuka dzaiva mhari asina nhasi zvinotidzimba moyo. Sabovora wakacheturwa mbiri rukunga rukasvika kure. Munyengeri wakaputsigwa dzimba huku vakasevesa. Mhare waizviziva kuti ndikabatwa ndichavedzingwa. Pamusoro penyaya yakati dzivaidzai 35 vava vakamboshungurudzwa ava. Takatambudzwa zvikuru pamusoro penyaya dzamatongerwo enyika. Korunyararo rwuneiko? Nashefu mudesve Abel Mauchi manga muchimuziva here? Ini ndinonzi Rungisai Mukuze. Ndinogara muraini rekwaMuseza. Netembo dzavamudesve idzi dzinotidzidzisa zvakawanda. Isu tinovaziva tichivatova mudesve kana kuti Abhero.
vane zvinhu zvakawanda zvavanotidzidzisa mukati metembo. Dzinosimudzira nzvimbo nekuti dai zvaigona vaiwana rubatsiro taiziva kuti nevana vedu vachadzidza zvakawanda kubva kunetembo dzavo. Dzinodzidzisa kugara zvakanaka nevamwe, dzinodzidzisa zvakawanda zvizhinji nekuti isu tese takazongoona vasimuka tikazoziva. Ini ndiri muzukuru wavo. Ini ndinoitwa Mainyawai oro Sarudza Chiwasa. Abel Mauchi sanyanduri mkwasha wangu mukadzi wake ndivatete vangu. Tinofanira netembo dzanotadzisa zvakawanda. Ndikarangarira imwe netembo inonzi ndaigodiwa vari Bankuru. Inodzidzisa vana vechisikana vari kurara mazuva ano kuti Bankuru asiri munhu kuti unogona kutamba nawo chiramu. Chiramu chakapera kare. Iko zvino hazvisiri zvokuti mwana musikana anogona kutamba naBankuru opiwa nhumbo anenge atopata. Asi kana tembo yo pavakamboenda kuchikoro vakanoita kuchikoro takaona vana vazhinji vachikomena vachiti netembo inotidzisa zvakanaka. Saka tinongofara netembo dzinoitwa naMauchi nezvakaita pano patiri pano. Tarisingazivi kuti paruware unogona kutorima chibage, mupunga, magake, mavisi zvose. Saka tongoona kuti hazvinhu zviri kungoshamisa vanhu vazhinji kuti paunenge usingafungi kuti zvakadai zvinoitika unoona zviri kutoitika. Saka tongoshaura dai pawanawo hurumende yamira yavabatsirawo kuti vasimukirewo vagozovawo vanoverengwawo uye netembo dzavo dzienderewo mberi vave nemabhuku vamwe vabatsirwe nevanhu kuti vasimukire kuti kunyangwe netembo dzechitwa chikoro vana vave neruzivo uye vana vasaona kuti kana munhu asina kudzidza anogona kutowana chimweni chokuita agotorarama muupenyu hwake. Zvatinongoshaura dai zvinhu zvo hurumende yaramba ichingoitirawo zvakanaka. Ini ndinoitwa Sabhuku Chipara. Zita rangu ndini Jefta Chipara. Ndinonyanya kufarira nyaya dzenetembo dzomukarabwa wangu nokuti izvi zvinodzidzisa kuti mwana anofanira kuwana chimwe chinhu chokuita kana ari panyika, nyangwe asina kufunda, nyangwe akafunda, ngaawane chimwe chokuita nokuti mwana anogona asina chakuita anogona kuzova rombe rinongoba nokungoita zvisina maturo, haana chimwe chokuita, haana basa rokuita. Asi zvakaita mukarabwa wangu uyu ane chokuita nokuti zvanga zvichigona kuti hurumende inozvionawo pavana vasina kufunda kuti vangaitirwa chii chinovapa punduso nokuraramiswa nazvo, nokuti havabi havaita sei, vanongoita zvinhu zviri pachena zvakangojeka zvinoonekwa nomunhu wese kuti hongo kusafunda kwakangofanana nokufunda. Saka tinotenda nezvinoita Abel Mauchi nokuti unorangaridza vamwe vana kuti kufunda imwe nhambo kunogona kusavapo asi kunova nokurarama nokusafunda ikoko uchiita chimwe chinhu chinogona kukubatsira. Ini ndipo pachikoro paakapinda paChipara pamutendeure primary school mumusha mangu maChipara. Saka ndinotenda namashoko anoita mukarabwa wangu nokuti haachochori chomunhu, haabi, haaita sei. Hurumende yanga ichigona kuona, yaiona vana vakaita savava kuti vawane kuraramiswa, vawane upenyu unoenda mberi. Indonzi Osiya Chirume, ndiri mudzimai waAbel Mauchi Nyanduri. Ndina vana 5, vamwe vakashaika 1. Ndinofara nemabasa anoitwa nemurandarume. Ndaifungidzira kuti pokutanga paitanga kunyora ndaifungidzira kuti pamwe vanopenga, asi ndakazoona kuti inga chipo chakanaka zvisingaiti. Vazhinji vanotozvishuvirawo uyezve ndakazofara papo pa 2015 pavakabudisa bhuku ravo vachida kunyoresa kuchikoro nyoreswavo vana vechikoro vakapasavo naro. Saka zvinhu zvandaishuvira kuti dei Zimbabwe yabatsiravo murandarume wangu kuda ndingakwanisa kuraramisa mhuri yandava nayo yasara iyoyi. Ndaikumbirazve kuti nekuda kwelockdown uku kwandidzikisira zvinhu zvakanyanyisa pazharavo pakutonditambudza. Ini ndinonziwo Mai Munyanyi. Ndinohwa kufara zvizhinji zvakanyanyisawo nomurinyana wangu iyeyu. Ini ndinomuti Nyanduri. Nanyanduri nezvaanotitira mukati menzvimbo yedu ino. Tinova vanhu vasumuka nokusumukira nokuda kwedzidziso dzavanotipa kuburikidza mukati memadetembo avanotiitira. Tinoona zvichigadzirisa zvakawanda, mungava mudzimba, mungava papi, chero papi.
tinoona kuti vaita kuti tigadziriswe. Ndinotenda Mwari nechipo chavakavapa ichochi. Ndaingoshuvira kuti deno Mwari vagona kuvabatsira kuti nyika yeZimbabwe tive nokubetsereka tese sokubetsereka kwatiri kuita isu. Zvisagumira kwatiri asi zvibetsere nyika yedu yeZimbabwe. Nokuti ichi chipo chakaviswa naMwari kuti tigone kurarama nacho mukati muupenyu, mukati mukurarama kuburikidza munhaka dzavana vedu chaivo chaivo. Ndinotenda Mwari naizvozvo. Ndaingokumbirawo kuti hurumende dai yagona kuvabatsira kuti zvirambe zvichienda mberi, nokuti chokwadi tiri kubudirira zvakanyanyisa. Ndezvamaema, musandikumbira chipanira mukoma, zvinotoda maema. Chiregai tichimboumbura zvinyimo izvi tichimirira maema. Madeko chaiwo ndakavatira kufoyewa namaema, vachiti ndanonoka kubika ndiri murufu sena maema, ndiri chigarira mondo zvose ndezvamaema. Chero kukanzi kumusangano vanotenda ivo maema, handina kana chitupa vana vatu vava maema. Chero sabhuku akati mutero chinoshanda ndechamaema, uya uone mazakwatira wandi mabati ndehamaema. Asi ndinongoshovorwa mumadoro vachiti ndakadyiswa namaema. Kana muchiti pamushando pamaema musati zvinokatlamadza. Hapana unomboti pababa ema asi kungoti pamaema. Chero ukandirova padoro handibokoni kunovudza maema. Vakapopota vanopupira muromo havazive here maema. Chero ndichitsvaka mombe kungoti madziona vere dzamaema. Nepwere chairo tokuratidza padzapinda napo dzamaema. Izvozvi ndakatochinja kupika, ndopika namaema. Kuti namaema haungatipwe pana maema. Ndinenge ndakaberekwa muchando asi kana mukanzwa namaema. Zvemakore anenge mapfumba muchitobvunza ivo maema. Asi mudharaganya nevanogaroimba nezvamaema. Kuti maema ndezvamaema. Maema zvenyu nashefu mudeswe Abel Mauchi manga muchimuziva here. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh